for tuning into Zim News Beat TV. Anzi munoona zvinoitika vazukuru. Mbogarako pasi mwanangu. Atingani. Mwana kumui. Mama kumui. Anzi nawi vazukuru yekuti mangwana kumba Umbwena na yani kwa nyoko wako. Anzi unozoya neiko kwa amako unongoti mangwana wapata ukaenda kwa ama yako mangwana wapata ukaenda kwa ama yako unozoya nei unaita chimina Ukafika amako atawa kumui wapita kwa mao ujetani. Koyo kati waenda kwa ama yako ukafika kwa ama yako kuyoona ama yako waenda kwa ama yao wasiya baba wega pamba unozichi chinoitika. Ndinozo pasana patubini. Ndopa mnozoita chimina mwana akupiwa mimba na baba. Apa ndinana mukali kutambanga pasipaje wanga pasaferi. Ndirimwe nawo iri kubuda pagirasi pangu apa muchandiregerera ove mhuri ino andauya kuzobatsira. Pane imwe nawo iri kubuda pagirasi rangu apa. Janango ngani nango basi. Stoferi. Tipeyo nzeve hanzi ndirimwe nawo yemumwe munhu iri kubuda pano pagirasi rangu apa. Ngana ndira basi huyu angaita kuti ndokukwea zifuo stoferi. Asingani yange ndaona anachekeleza na woro. Mwana ate kuchoka kutata mari ya poko ate chafere gani pito kukobiri ate kufika kuira mpira ate kuchokera mnyendo na kupokera nsoro ate mwana ate kufira asende kaangana mutako mwana ndokangana kunembo razras tapea kin razras ndiani Anzi pane nawo yandiri kuona iri kubuda pagirasi rangu pana. Ndaona pane munhu anonzi Lazarus ere aripo pano. Nekuti chandinetsa Anzi aripo ere mumwe munhu anonzi Lazarus kunyangwe asiri wemhuri ino. Ndeupi? Ndasumuka uya. Iye ari kupi Lazarus? Apa nganaenda ifuna kucheza ingane muntu adawira muoro. Topea Rivers. Hanzi nawo yandaida kutaura ndeye mwana wake akawira mugodhi wegoridhe anonzi Rivers. Ngani mdamo kumana nani? Hanzi nawi pane hama dzacho ere dziripo pano. Ndai ukana pudza. Manangiwawo. Manangiwawo. Hamba sawera da. Hamba sawera. Iwe mana ndiwo. Baba. Vari kumba. Hanzi nawo yandiri kutsanangura pano yemukomana Rivers akauya mumaini makamboizvawo here kana kuti munoizivawo here? Iziva. Iziva. Hanzi munoziva here kuti akauraya Rivers ndiani? Hatisi kuziva. Hanzi kubva nhasi ndoda kuti muzive ndi Lazarus akapandira Rivers kuzvipfuyo. Zvipfuyo zvacho zvakachekeresa mwana kuti zvipfuyo zvacho zvinatoita chii? Anochengeta zvipfuyo zvakawanda mombe here mbudzi chii? Mombe. Hanzi anedzingani mombe? Pane 11. Mishonga yakaipa yakabata iri muropa rake yakaringana nekuparadza vapenyu kuti vasawane raramo. Inofanira kuti iparadze ndokuti mumusha muzoro rendufu. Chandada kuziisa ndechekuti Lazaro ndiye akauraya Rivers, ndiye akamupa mhepo ndokuti awire mumaini apikoka gumbo nekupwanyika musoro mwana achifira ipapo.
Tupanza sasa. Kana mnamfunzo kana mangoma shoko ekuda kubatsirwa utaura ineni kuba ndenyu. Rega timboona kuti tinokwanisa here kutaura navo vauye. Zvakanaka ivazukuru. Tinotenda. Vanhu vari pamota vakararira mota iyo. Vakomana vesecurity taibasa nevanhu vakararira mota enda siya milioni yangu mota inoona kuti irimo here. Kana isimo ngavandipe vakomana vakararira mota. Musatsamire motokari dzaridza zvino. Apa ndikayangana ngani zvese tingacheze asi 15 minutes uya zabwera here hanzi vazouya here vazukuru vangu vandashedza pana vana Dobe navana Tafadzo navana Dasmat Rindi ngabwera Rindi ngauye kuno ngabwera apa ndingangana twese ndingachita twese zvingani yese ndina mapfupa akundirondola kureva kuti koimwe mungarewe ngani yese koine ndadzorora ndapumura tengo ranyu kureva kwaine apa ndikangana mapfupa ndikapatanisa akunomora dzina tebipo chitakaonda chitati muna adapriseri chitamu hanzi pane mapfupa ari kutaura neni pagirazi rangu. Pane mapfupa ari kuchema zvine kuungudzira kukuru kuti sekuru buritsa ipo pachena kufa kwandakaita. Napo mapfupa ari kubuda pano pagirazi rangu ari kutaura zita kuti Bibo. Munomuzivawo munhu anonzi Bibo? koyo kumbatirei hanzi koyo kumbatirei iwo chitwani hanzi iwe unonzani oka idio nakabipa zvapatana okay uyu ndopone muntu hanzi uyu anonzi Bibo munomuziva here ndiani hanzi akafa kawo hanzi akaripiswa chikwereti iwo chejana akaiswa pajana naaesinati ari kupone vari kupa aesinati ya kani anombona chitopevevendesera mukupita zvinhu zvakupana rimbatata ate mukutena zvemachangano ate vada kupita namutsago ate zvese kuti munhu akapita funa kuzotabwira asagona naye zvakanaka hanzi izvo muri kuzviona kavazukuru kuti upenyu hwenyu hwamuri kurarama muno mumusha mezvo hwekuroyana nekuurayana apa yese ngani ndikayangana zvese zvikuchoka-choka apa pana mutoropa ate provonde star ate akatikombatiku atamenya mutoropa atamenya ngono chitapea tindikangana matakapo kunembo baya chitapea ndive hanzi nazvino pagirazi rangu zvepari kubuda mumwe mugandanga wandingati muwovheti anonzi Bayai ndiani hanzi une mazita mangani Dino iro Bayai ndere muhondo yamkondo hanzi ndaona urwere muzukuru ndaona warwara kumashure kwakamborwarisa zvokusara padikidiki zusadabhu sekuru ngandapfa hanzi wakaponeswa nevekumhepo kwako wange ukateketwa mhepo yekuiswa pachiga kutovewa zvekuda kuuraiwa naJohani. Johani ndiani ari pano nina wangu zvakanaka ari pano ari kumuzoni Johani hanzi usanyadziswe nazvo uye
hai hauna kutora mushonga uchiti ndikuda kuuraya iwe asi mushonga ukatora mushonga uchiti mushonga wako wokupisirira uya hanza unere kuromba mushonga uchiti unapisirira yapa ndakabiwa zvinhu zvose inini ya inini zoshiwa mushonga wewe pamusoro vabereki inini zoshiwa mushonga uyu ndakautora nokubirwa imba yangu yese ndakaushandisa ndakautora maprazo paLidlands kunoku pana Jani saka mushonga wacho ndakaudza kuti ndakaita ndichireverera pamuti ndakauroverera pamuti zaso hanzi pawakarera mushonga weuchirwera pamuti wai uyo akazoda kupa mushure mekunge wabva kuunorera nemushonga uchirwera pamuti but pakatora nguva kuhwara kuhwarawo kwenguva yavakasvika kuhwara asi mushonga wangu inini wandikatora ndokuroverera vanhingapo vanhu vacho vakaba imba yangu yese vakaperawo kufa vanhu ivavo vese vokudande nopano pana chemuswati saka vakatofa vanhu ivavo izvezvo ndozvandisingaziva nokuti uyu mukoma wangu handina chandoengana naye handina chandaida asi kuti kubatsirana cheto hanzi iri kutaura nhasi uno yokuti mushonga iyoyo unokuita nekuda kwakaita mukoma wako oinazvo nini hapana matsananguriro yamwe andingakwanise kuita nokuda kwokuti ini ndakuudzai kuti mushonga uyu ndakautora ndichienda kuitawo kuroverera pamuti nechipikiri mushonga iyoyo wakateketera pamuti ndomushonga wada kuuraya uzokudzokorodza zvakare saka kuuraya yapamusoro yasei mushonga kana uchiuraya munhu unoenda kuteketera nezita rake ipapo saka zita ravo vakunga risipo saka iwo ndakateketera mushonga mupamuti apo iwo ungabva wapa muchiteketera inini ndinogona kufa imi muchiteketera pamuti apo imi muchiteketera pamuti apo muchitaura zita rangu inini hatizive nokuti ndo zvakafanana nomukoma wangu ini handizive nokuti isu ndisi vakuru nokuti ini handizive ndo zvandakushedzera kuti iwewe uzive kuti mushonga wacho une chekuita nepaukoda kufa kaya saka waibva pamusoro yaseko mushonga uyu unobva pamuti pacho futi uchidzoka kuno nokuti ndakataura mazita yavo ndanga ndatovaziya mumwe ndo pachimuswara muzukuru wangu inini ndakatofeya ndichiteera tsoro ndova ndavabata ndova ndaona ndakatofambawo ndova ndaona kuti ndakatoudziwawo nokwandikafamba namaprofiti makabiwa nomunhu padhuze pane pachimusoro ndozvandikatotaurirwa izvozvo uye ndasvika futi muno vanhu ivovo ndova ndavanzwa futi nevamwe vanhu nokuti vakanga vachitenderera muno ndova ndatozviziva hanzi pavakafa iwo kwazoenda here mudzimba dzavo uchinotarisa zvinhu zvako zvawakamirwa zvinhu zvacho ndakatosvika
uko kwana Zambara handina kuti ndiende kovhiringana nawo kana kudiya ndangoti ngavachigara zvauno zvinhu zvacho asi zvandiri kuda chete ndangoda kuti vanhu ava ndovaparara chete. Zvakasiyana manje. Unotonyatsoona kuti uyu nhengo uyu ndaenda nemukadzi wangu abuda nemukadzi wangu iwo zvingakurwadza zvekusvika pakuta kuti arege zvingosiyana nazvo. Ya nokuti zvinhu munodza kana vaba zvimwe zvinoyambuka kana kuMozambique ndo zvakaitika ipapo vakanotengesera kuMozambique. Iwe nyabeza ndakuza kuti munhu akaba ndibati mushonga anogara paangana ukatadza nekuenda pamubai kuti iwe zvinokuda apa uyu muntu afa zvinhu ndindaurana mushonga saka zvinhu zvacho hazvaikwanisika nokuti zvazvaenda kare kana denda iri. Ndine madzimai acho vanorwara ndati ndadaite zvavakaita. Pamusoro zvenyase kuti ndotota chivanhu changu. Baba ava inini handifaniri kuti ndirame tichikupikisai nokuti zvavari baba ava takandobva navo karanda takaita 3 months ndiri kukaranda navo baba vari kutohwara zvototikana musana anobhandira musana. Saka baba ava vangakutenderedzei mapiritsi avanomwa yakaita sei yakawanda izvo zvavaenda kutombomwa mapiritsi nhasi ndiri kutocha kuti pamwe zvingatoita zvingakanganyisa mushonga vakatora handisi kuramba. Tabva tabiwa zvinhu zvedu chokwadi pakauya munhu akaya kunogadzira zvomushonga uyoyo tanga taenda kuharare tino mapepe edu emaovheti iwa muovheti ndiri muovheti takaenda tese ndibva tasvika pama ndibva taona zvinhu zvedu zvatowa. Baba womunhu uye akatibira uye ndiye akauya kumba akatouya kumba wega baba womunhu uye zvikanzi ndauya ane mwana wangu kwachimusaitwa Timothy zvikanzi amai maparadziwa kumba nei zvinhu zvese zvatutiwa. Saka ndati ndikubatsirei ndofunga mwana wangu iyeyo Timothy wacho ndiye akatotipa mari akabva atitsvagira kokupishirira kuye ndobva tatsvaga mushonga yecho kwati takaishandisa plus neimwe mishonga yataimboshandisawo tabva kuhondo pane imwe mishonga yataipiwa tichishandisawo tichigezesewa tichitisiwa sei tichitoa tiropa ribude maziso taishandisiwa tichibikiwa poriji tichigadziwa miri wedu hatifaniri kuti tirambe tingarambire kunong'anga asiwo kumuka ndovanisingazi asi izvozvo taizviita ndozvandiri kuti ndipupurire baba kana kumba chaiko zvanotaura zvimwe zvinongaita zvichigabhagabha nokumwe kwanoita mapiritsi ndozvanati nditaura asekuru. Uyo masiku yangu kufundiseni hapa iwe ulimtora mushonga uyo ndakufuna kuti akafa ngaini mushonga kale kukusira iwe ndinotenda asekuru mzimu yako ifuranisha kuipa ifurani gazi ndinotenda asekuru mushonga yake ndoda kupa familia yake ndakanaka hazina sekuru ndakandichatoda kukushevedza kuti uya akanditaure newe ndinotenda nekuti iwewo kubva kudzinza rako raukaberekwa hauna chipomerwa cheuroyi ndinotenda sekuru nekudaro nguva yekufa kwomurume wako yaswedera ndinotenda asi ndakatida kusiya ndakukamura kubva paurombo hwomurume wako ndoda kuti kana kuri kufa achienda aende nemishonga yake asakusiyire iwe ndinotenda sekuru napo mishonga yake yanga irimo kuparadza hama dzake vedzinza rake veropa rake haina chekuita newe ndinotenda asina ndinoda kuti murume wako kana nguva yake ikufa chiyekwana ndaafe atakurane neurombwa hwake iwe akusiya ukachena. ndinotenda asekuru saka ndiri kubatsiridza kuti mushonga yacho kana anayo asi kumba kwacho kana paadaisa pamuti pachiuziva anoenda asi kumba ndosaka tiri kutaura kuti watova uroyika hatakasiyana pakuzvariwa sekuru saka kana anohuroyina ndingapupurire uroyi akazvarwa namake ndikazvarwa ndega saka ndiri pakuti kana patanga tiri musango kana iye akandiroorerawo musango tese takadanana 76 patakadana tiri muhondo hatina kuita zvinhu zvourombwa izvozvo saka taiti munhu akana takadai taiona munhu tichitomukudza tichimuti munhu ndowatiri kuhwira
kana izvozvo zvoti tingati munhu ipo pakadenda kazvizva kuti akatenda kutotora zvokuromba ka tatisingawirirana munhu wese anoromba hapana munhu anopiwa zibere onzenda naro unogara naro zibere iwe ungatochipiwa chibere ukatochibvuma chokunachochichokodza asi unopiwa katika mushonga kapitsika diki kudai asi unoudzwa nezvemhiko yako ukaponya mikozi ndobzvinhu zvisanduke. Aiwa tazvinta sefu handisi ndangoti ndipupure kana iriko mushonga ingapiwo zvokugezesewa handisi kuidawo bai Amsoro iwa munotipawo inini zvinotondishamisa andiraiva nina ndimewo futi hapana zvinodaro kuita kwangu hakuna izvozvo kuna zvakadaro inini kana ako yangu kudai inini kana nditowirirana nezvinhu inini ndiri kupupura kuti mushonga wandikabata ndakaenda kuusiyawo pamuti aiwa uyu mukoma wangu uyu haafe aiwa ndiri kuda kuti afe kana hanzi pane imwe nhau iri kubuda pagirazi rangu pane zita riri kubuda pane munhu wanonzi waini kachaswa aripo here ari kupi apa ndikangana panaifa ndikuona ndikutondola pachafu ya tarisandiyani hanzi pane nhorondo yake yandiri kuona iri kubuda pano pagirazi rangu inova nhorondo yekufa kwanzvadzi yake maiheze watarisai aripo ero mutu adabayiwa adayamba kumposa matenda adiye kugona na kulala kunya na kusura zvese ndikangana zvese ati kumposa matenda ngati kensa tafeya zvinhu tafeya hanzi ndaona munhu uyu akapiwa chirwere chekuti akasvika pakufa anoita yero sekensa akazonetsanazve nemunin'ina wake akamupa zvekare urwere fanane nekensa asi hosha yechivanhu yeuroyi kana vachida kusunungurwa ngavauye kudaro anagwenyambira hanzi nasekuru mbotindiridziraiwo vanhu vambosimuka vambotamba apa vachimbosununguka vijana Sit down,
Yane moto, yane mshonga mpunga ite, babe. Yane mshonga ite, mshonga.
apa afunika kuti abwere openangu anthu kulibe palibe kwati kupita utsogolo na ntchito. Kana tichinge tati pano tiri kuda nhingi, kana nhingi akundika kuya asipo, hapana zvatiri kuita. Saka hapana basa randinge ndichita. Mumapara? Muri kupanzwisisa? Apa ndifuna kureva fara mozi muntu wakumalizira. Ndine munhu mumwe chete wari kuda kushevedza kuti apinde mudare ndimubatsire, ndiye anova munhu wangu wokupedzisira kubatsira. Uyo atsanduka familia zake mumunyamule chinchino mpite naye sidade. Vanhu vemusha muno zvichibatanidzana sabhuku chipendekare nehama dzako, uyo munhu abatwa, uyo wandabata padare rangu, uyo akapoterwa neshavere huru yapapo, ndinoda kuti mupinde naye munzira izvozvi tiende kuHarare. Mumpita naye pana rori rabwera navantu vambira mpita naye murori mumene. Pane mota iri pano yakauya naana Gwenyambira, ndoya muchapinda naye munhu uyu tiende kuHarare. Mamafara. Marinzwa shoko rangu. Inkane muntu adafukura kumandai. Nhau yedare rekufukurwa kwakaitwa mwana kumakuva. Anango mankhwanaja rupano anango asidade. Mimwe mishonga yekuti ndigadzirise dare irori, mimwe ndinayo ndinotosiya ndagadzira. Mimwe yacho mishonga ndopedzisa kugadzira ndiri kudare rangu guru kuHarare. Ndikakuchemerani muzaramuka ndifuna vanhu deshi basa apite munyumba mumagonzerewe mankhwala yakudindi mpite magonza padindi. Pakati penyu ndinoda 10 venyu kuti vapinde mumba umu ndokugadzira mishonga wacho wokuti munogadzira kuguva ikoko. Mumafara. Muri kunzwisisa dare rangu? Iyo nkani aseke marira kusidade. Nhau yedare reuyo muzukuru ari papo rinoperera kuHarare. Pana muntu wandikufuna adzana kutamanga ndikangana Pane rimwe dare remunhu ari kuuya pagirazi rangu pano wandikuda kushevedza kuti auye mudare ndimubatsire, anonzi Richard Mapuranga. Ndinoda kuti auye mudare ndimubatsire. Aripo here munhu anonzi Richard Mapuranga? Hanzi uyako padara. Mira ako ipapa kapedza jira rangu. Hanzi wakadini mukomana? Hanzi unogarepi? Ndogara muno. Mukadzi wako aripi? Yaura. Wakati yako msikani? Wakati kumba? Kumba kushenda. Unogara kupi? Muno machipendekani. Kumusha kwako ndekupi? Pasosera. Pasosera ari kuti ndinososera. Seri kugomwe. Seri kugomwe. Kana ngasi. Une vana vangani? Ndine 3. Adati. Une vatatu? Muzazi uchipira paukara. Unoziva zvinoitika pakurarama muzvikuru? Nyazi. Nyazi dzinobuda ruku. Mumafara. Wazvinzwa? Ndifuna kuyu kwamuna wako muzi mzenge kuti vaona utatu vanyi vangasi. Ida kuti mume wako umuze munzeve kuti pavana vatatu vake vangani. Kuti chi? Pavana vatatu vokutaura wakagara iwe kune murume uyu vangani.
naizvo handizvikwanisi kuzvitaura mukazvitaura Wakwanisa kuzvireva? aiwa ino handikwanisi Mapuranga. Hanzi pane vanhu vandiri kuona vaviri. Vanhu ava mukoma nemuning'ina. Hanzi ndakatarisa kumagaro kwavo vanhu vaviri ava mukoma nemuning'ina wacho vandiri kuona ava. Mumwe wacho kumagaro kwake kunyorwa kuti Innocent. Mumwe wacho kumagaro kwake kunyorwa kuti John. Richard hanzi unowaziva here vanhu? Hanzi ndichine chii vanhu? Vari kuboni? Vari kupi? Varumwe wavo. Chabwino. Pavantu vamene pano warombosokodza uramboita tani kumkazi wako? Vanhu vaviri vava pane wakambobatikidza here kune mukadzi wako? Chabwino. Uyu muona nabazi? Hanzi murikuona here vazukuru vangu mukomana anonzi Richard ari papa? Hanzi ane dambudziko riri pari reurwere. Endi dambudziko iri harisi rekuita kuda, idambudziko rinongowanikwawo pamunhu. Uyu anadzokera mama wake adagwerewa nankaka. Hanzi akakanganiswa naamai vake ari mucheche. Amai havana kukwanisa kukontrora mukaka pazamu wakatonhera panhengo yake isikarudzi. Napo nhengo yake isikarudzi yakabva yakanganiswa naizvo. Uyu ambara hanzi uyu Richard haana mbereko, vana ari kuberekera. Hanzi munoona vakomana vaviri vachataura kufamba nemunin'ina Richard, John na Innocent. Wese vaviri vadampasa pana mwana wacho vachipa wana uyu. Hanzi John na Innocent uyu mukadzi vakamupa, hanzi akatanga ni John akapa mwana mukadzi, ndobva Innocent vazomupa mwana kangana akadika. Kumbapara. Marinzwa dare. Uyo mkazi na wabuka bashi mkazi afuna muni. Hanzi mukadzi wakusikuda kwake, mukadzi anodawo mhuri, aona kuti murume wangu mumba zheti hapana. Hanzi ndona uri apa, saka ndikuda kurapa Richard kuti aite kademo kanotema. Hanzi nekuti mangwana uyu arikoya nawe dzinza rake. Mangwana rinozova dambudziko kuna Richard kuti ararama achichengeta vana vasina rudzi naye. Mumbapara. Mapanzwa. Mawa tuzaita kapondoro mumuyi. Hanzi mangwana mumusha munozoita ngozi. Inkani kana ndikureva mesa nyinji ngani mwidziwo. Hanzi nauya ndiri kutotaura iyoyi. Takada kubvunza 1 by 1 vazhinji munoipupura munoiziva. Kunama? Hanzi kunyeba here? Madzimai vadaira. Kuona ngari? Iyo ngazi? Mkazi. Ukumbafana ndayo? Hanzi uri kurinzwa here shoko ratutaura? Ndiri kurinzwa asi handisi kuzviziva. Hanzi zvakanaka fanachakaipi. Sandusi here.
ndakuda kuti ndimusanduse ataure wega. Inini ndamuudza ndichida kuti mubatsire mahara. Saka ndikamusandusa akandikaura. Ndine ndakutanga basa rangu manenda. Maiona mondo. Munaona ngani nayo ngani ya kufumulana. Hanzi ndinoda kuti munzwisise vazukuru, nhau iyi kana tiri pano pamatare haisi nhau yekuti tiripo kuda kungofumurana naiga. Ngani yekukonza zvindu zvipinde muchirungamo. Iyi nhau yekuda kugadzirisa zvinhu zvisina kuringana kuti zviringane. Ndivavara. Mapanzwa? Amen. Saka mvuto ino mwese muzaima muchiyangana kuti uputa uchitika rini kuburikizira pavantu ava. Hanzi ndiri kuda kuti vanhu mese muzotarisisa muone kubva pamucherechedzo wezvandiri kuda kuita vanhu ava ndipamuchadzidza kuti chihuri hachiitwa. Mumvavara. Mapanzwa? Muntu nawa kumukoyesa dzinza siri rache. Hanzi munhu achengeteswe ropa risiri rake. Hazviitwe izvozvo. Mumvavara. Mapanzwa? Ava ndaifuna kuvatandiza na tsitsi asi vandipasa ndiramuke ndichite zvandikufuna kuchita. Hanzi ava ndaida kuvabatsira nerudo rwangu netsitsi asi vandituma kuti ndisumuke ndichivaratidza chiratidzo chezvandinoita. Uyu ari pemilandu. Hanzi Richard uyu haana kana mhosva kana dambudziko. Mumvavara. Afuna kutokonzewa achite bwino arimbe. Anoda kutogadzirwa padambudziko raainaro aitewo mutano sevamwe vese varume. Asi kumuyi kwauyu vachabhagari kumuyi kwavo. Asi hama dzemukadzi dzicharipa kuhama dzemurume. Mumvavara. Mapanzwa? Mumvavara. Mapanzwisisa? Shaba iwe. Vada mwana, shaba iwe. Tendeza zunza yongeza tabana. Ine ndikanyimba mfuna kuda mchangu hapa ndakutomara ndafuna kumaliza ngani ate ine ndakachera ngomwe chimenyeka Ndakanaka nichinge ndaipa. Kashiraru. Shiri. Chinga isa tsumba wajambe tsumba. Wabore kuno ndifuna kuwasanduka. Uyeva zukuru. Isa tsumba. Dada guru.
zeta mtakuzana ichinje. Anzi ndakufunza chimbulu zambiri. Mzukuru. Wewe unafuna kutandiza ali. Anzi yo ndikuda kukubatsira. Kumboka ndodo yo pali bakana chintu chitika wewe. Ino kwaenda lero ndikufuna kutandiza. Ifuna uone zikuchitika basi. Anditiri ndimamuona apa matibuleta naye ku police. Kuti yani isu tinoenda kuma DNA test topedza. Okay, gawa kwa chairi. Aiwa. Apa vingitika? Apa manikidziwa. Umuroiko. Ona labashu. Anzi murikuonere murume uyu. Anajesha mankwala chitombara panyo. Anzi akajiswa mushonga nonzi mparapanyo kuti asumudze musoro. Aneta kubata ngazi wake uyu. Anzi aneta kubata mkazi wake asangana chari kukwatisa kumutano yakugona kutosa. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.